Hello. clear. Ndakunzwa loud and Yeah, clear. Alright. Who say DJ Holy, the Ah. biggest DJ? Para makolende. Ndinoona video rako manje. Uchipopota Yeah. singaite. Pakaipa kan DJ. You know, zvinhu kuitika izvi zvanyanya is too much now, and the problem yakutoitika ndeyekutoti kuZimbabwe kwacho tatosangana kunotone vamwe vanhu vacho vari kudzungaira zvekubvuma kuitiswa neZANU-PF yacho, ndosaka tichizoita problem tichizosvika pakuzosvika pathat extent yekupopota kudaro, because we know the life vanhu vakajara kurelaya netumabhizinesi twavo, navo vari kubvuma kuitiswa futi neZANU-PF. tiri kuti ngatimborakashana ine vanhu apa nguva ine geza anotaura madhezi akawanda, ngatimbotaura 2 days chete dzatauro dzacho vanhu vari kunesekana nekucomplya, ndo patiri kuita maproblems navo ipapo pamuri kuzoona takupopota ipapo. Iyo takutotaura ngeisusu vanhu vari kunze kwenyika tisi tine problem neZANU-PF, ivo vatori bo. Apa pakaipa tumabhizinesi tovari kutoti tikuita business as usual, ndo mari dzedu dzacho dzataivapa tichivati do something, itai something, vakuita something kwacho vakutoona kunge ndibereke. Parikupisa baba, parikupisa, but at least a business hakuna zvako. Nachitomboona hangu mavideo clips ari kuitika, hakuna business as usual, vari kunyeba vanhu. Yeah, that's true. Business as usual hakuna. It's just that zvavanoita vanhu ava ZANU-PF inenge nevanhu vayo zvimasiyawo zvimachinji ndo vanotumwa kumhanya pamberi. Iko zvinezvo ndakatoshamisika kuti vanhu vatotorwa mainterview nguva ipapa nezuva makuseva ipapa. Zvatoeditwa zvaendeswa mustudio baba zvakutobuda makuseniseni. Ndope ndakashamisika kuti what kind of mastudio rudziwa kutoti kudhara yatoedita zvinhu zvitotaura 7 o'clock atobudisa kudhara, vanhu vacho vavaona kupi kuseniseni iko obva watoedita bva watobudisa. Aiwa ZANU-PF chibaba kana vazogara nyaya yepropaganda vanokontrola narrative yavanenge vachida ivo. But ezvino zvichiri kupisa chinhu ichi baba, ndikutaura nevakomana padheni vari kutaura kuti holi pakaipa. Ini ndanditori one munhu aitopopotawo ndichiti mundarageza titori musituation iyoyi because of mundarageza but ndakatozobatwa navakomana kandoudza kuti aiwa mufana wangu mhanye bhejera rinohwina mhanya naro iroro, ngatimboitai zviri paground so far tozoona zvekuita kumberi. Saka iro ndakutosimbisawo vhivha mundarageza takaenda kumberi. Exactly. Inini ndikangoona munhu wese anoti pasi neZANU-PF ndotomusapota, chero ukatonzizve so uri kutochata kumuchato kwako uchiti pasi neZANU-PF ndotokontribhita, chero chese chero kuda unoroora ushotirwa nemari uchiti pasi neZANU-PF ndotobuditsawo mbijana ndokuwedzera, ndosapota chese chinonzi pasi chine chiti pasi neZANU-PF. Why? Because takatesta inonzi live, takaona inonzi live kuti live yakamira sei, taakuziva. Imagine muSouth Africa kuti unotora ningirikini mota chaichayo uchishanda unongoenda nepayslip chete, unovaratidza payslip yangu wakutotora mota, zvinhu zvakutokufambira zvakutokuitira bo. But kuZimbabwe ameno vese vari kushanda maghost workers, those people havatomboziva, havana kana maningirikini macontractor vakasaina, vanodzingwa kunge imbwa vese vava, but havazooni hasha dzedu ziri kubva nekupi. Ndo zvinhu zvatichifaitira, and isusu kana tiri kufaitira isusu tovanhu kuti takazongwavhongwavho titone mamwe mabusiness notoitawo kutoti hatikwanise kuzoya tichiita tichitozviadvertisera tega pasocial media panapa nditi, but tinenge tichifaitira for future yevana vedu, because mwana wangu haazodi, handizozodi kuti afambe rodhi dzandakafamba dzekuti uzongwavha uzobuda mubhodha uzodidi, you understand? Yeah, it doesn't make sense. It doesn't make sense. Saka ndo patinenge tichiita patinenge tichicomplaina paya tichiningirikina kuti zvinhu zvinganingirina at least zvinhu zvingatotiitirawo bo. But by the way inini chandiri kungofarira zvangu ndezvekuti tine vanhu maheroes vakaita sana DJ Holy vekuti right tatopa vanhu platform. Isusu we are different. Pane tumwe tumanews ningirikini twese turiko tumaningirikini turikutengwa mirira maZimbabweans. Vanhu takutosapota chiro mundarageza zvaari kutaura zvacho, takutomira naye kuti orit mudhara vhivha ita zvokuita. Vanhu vari kupiwa mari baba, vanhu vari kupiwa mari, and vanhu ivava vanenge vane mafollowers avo. The moment yaunongotanga kutaura kuti Kuland anenge abhaisa apa,
vanhu vakutotanga kutokutuka kuti DJ olapiwa mari Murakashi atengesa. But ngatitaurisei nyaya dzacho toona kuti nyaya dzakamira sei pafair chaipo chaipo. At the end of the day unotonyasona kuti umwe munhu atone 2 years 5 years ari ngonyepera vanhu chete each and every day. Every day, you understand? It doesn't make sense. Variko nemazita, totovaziva nemazita amwe acho vanongomuka chingodika, but havazoti chinoita kuti tivengwe susu DJ Holly nevamwe vanhu is because hatina munhu watotya totaura chokwadi. Chero mudanga akabuda musaga totaura kuti this is wrong. Iso chitaura baba sezvachiri. Sezvachiri chazvizvo. But unoti chini yakaitwa madzibaba eshanduko kaiona sei zviri bohera kumana mukapesera munhu ari kutotambudzika uye fellow man sekuru wako wemudanga waunogara naye waunokumbidzana naye sauti unomubhombera imba yake yotsva uda kuti aite sei pane nyaya baba eshandupinda neThird Republic tinotanga tadzingana ziyambi anani anakazembe Minister of Home Affairs, Minister of Police, neachiri kuchikora ari kutenwa kuti vamupurisa toda kuvabvisa vese because hatingaite nyika yekuti isusu munhu anoitwa zvakadaro opisirwa musha potoshayikwa kana vanhu kana matsimba kana munhu abatwa kana kunyaya yacho tadza kuitirwa serious toramba tototi tine nyika ipapo ndo patitone problem hombe ipapo aiwa vanenge vachiziva kuti vanhu vavo vanoziva kuti vanhu vavo ndo vakavatuma saka vakaita mainvestigations vanovabata. Saka ndosaka tichitoti tofana kubata tofana kutanga tatovese system yacho ida kutocleanwa iyoyi because yatokenza manje kunyika because tinopera teseka uchingotadzirwa nevanhu veZANU-PF yacho chiri political party terrorism Greek organization zvayo yekuti vanoita munhu zvavanoda vopisira munhu nevakatumwa vacho ivavo ndopa ndikuti varoyi vatiregerera ngapfa kuti plan nyika pakutombodiwa emergency just vakomana enyuchi vakomana esocial media havana chavanoziva vanenge vachitsvaga mari vasiye vakadaro havana zvavanoita. But this time manje they have to prove it kuti isusu tiri kuita se tine nyuchi dzinoshanda ngadziende dzinobata vanhu vapisa musha wamadzibaba oshanduko ndozvinoratidza kuti vanhu vechokwadi vamwe kana uchishandira Mwari kana kuti chero usiri kushandira Mwari ungori nemasimba unawo unofanira kuzvipruvhawo because tese tiri vanhu takarwadzira zvizvo zvakasvika pakutirwadza kusvika pakupedzisira kana nanhasi baba ndishiri kutorwadziwa ndatomboita vhidhiyo ndichita mana ngatibatsire amana ticontribute mari ndichatsvaga madetails awo ndine mamwe phone number awo andinayo ndotsvaga madetails ekuti wada kuisirwa mari dzacho papi because hainini handidi zvekuzobata mari dzevanhu zvandakaita last time ndakangoti isai panumber idzo vanhu vachitoisa mari direct kwavari saka let's just try to help him amana hai pakashata. Zvechokwadi matondifungidza imwe nyaya pane mumwe munhu anhingirikirana andizoti ndichazonhingirina nyaya yacho pamunoita nhingi ndichakupai contact yemunhu wacho atizoni ari willing kubatsira madzibaba oshanduko but atanzi kana vachida kuti vanhu ndimbouya ndova accommodate muSouth Africa muno ndobva pape kuti vaite se vambogara vachimbonhingirikana vachimbokunze kuchiteramira ndozvaangachitaura so ndangomiti okay ndichatry kukuconnect so ndichabva ndakuisirai contact yacho yemunhu wacho pamunozongovalinga mungavaconnecta kawani I think you do the best way because pakaipa baba tichitaura navo batsira zvawaitaura asamana nyaya yekuti munhu woti nyika yako pakaipa ungambowapisira munhu dhenere but pafair chaipo kana nyangwe yokulendi ndikasanakirwa newe ka handifanira kusanakirwa pakuvenga pakusvika pakupisira imba nepamusoro pekuti uri kusapota ZANU-PF kana kuti inini ndiri kusapota CCC kana bato rausiri kusapota iwewe pafair chaipo politics tofanira kutogara iwe apa uchirova bhiya rako uchisapota ZANU-PF ndichirova madrinks angu kana mabhiya angu ndichisapota MDC kana CCC tatopedza ipapo totoenda padheni uri kuona peaceful ndosaka katichitaura kuti politics dzedu politics dzechinherera chaizvo vanhu havari kunzwisisa zvinhu zvavari kuita here kana kuti chii chazvite zvakomana chii mazimbabwe takanyatsoitwa sei uta nyaya yeudofo takanyanya kubrainwashwa tikubvuma kubrainwashwa navanhu vasina basa like ZANU-PF yatotanga kautu ukaona vanhu vacho vanenge vachitoda ZANU-PF haana kana chaanacho but achitoda ZANU anopenga achitosvika pakubvuma kutumwa zvinhu zvakadaro imagine ana madungwe
Eso zakushaya mari yerenti. Ndaitotaura kanyaya madumbwe shuwa tingatoti zvaari kutoita zviya ototi business as usual. Ari kuita business ripi achisapota zvinhu zvisiko, achifamba nekaakwa akapiwa nachivhayo akutoti zano zati akwa inoita mari zera rake uzirijusa pakukumbirira mukadzi wake mota futi kuna chivhayo. Imagine wobva wabuda uchiti kusapota ZANU-PF. Asika but DJ Holly iwe unonyatsozisa akwa inoita mari kaakwa ordinary akwa munomurume usvika pa vana vake vachati chii kana akura baba wakapiwa mota nembavha. Aiwa vobva vapedza vakukumbirira mama imwe mota. Ungakumbirira mukadzi wako mota DJ Holly? Inini munhu akanzi ari kukumbirira mukadzi wangu mota, akatotengera mukadzi wangu mota ndisingazviziva, panotoita hondo ndoti mota yacho ndei. Gaya unotengera mukadzi wemunhu mota pakai baba unoziva ndosaka ukaona vakomana vachizonyengerwa vakadzi vozongoimuka vachitiza vakadzi sana dhuterere but vanenge vachinyengerwa vakadzi navanhu vakuru. Kuuya wachitakaitiko makandifungisa ndiani iye dhuterere hanzi akatiza mukadzi ane nhumbu. Kana ainzwa nyaya yacho kachinzi akandingena mukadzi anditi but handimuziva ndo vamwe vakatanga kupuwa mota here kavachirwana shumba murambwi vamunangagwa vakazuva chakazoita beyond repair chakabondera kumozambique mota ndozvazvinoita. Iwe unofunga kuti kuchema kwemamillions baba kunopfuura kunakirwa kwako wegerewo uri one chetewo uri one vanhu vachichema gaya sekuru uri one wega iwe vanhu vachichema. Kana titora titomboti machechi apera ungaenda kuchechi kwaendloferewo kwaunoziva kuti chechi yakapedziswa kuvakwa nemari yekuba. unongochienda uchiita unoziva kuti vanhu ava ndo vari kushoresa mwari vanhu ivava sekuru, ende unoona mazimbabwenzi tinonge takazara ikoko. Pakashata ndo same imwe nyaya yandataura yamacheso handiti ndichiti haisi music yamacheso totoida isu takatoridza tichitonakidzwa zvekumusapota zvemusic mumwe wedu mudhara wedu kumusic but nyaya yekuti iyo manje vakubuda vachinyebera kuchema pastage hanzi tatina pidgis afa vakutoenda kurufu kwacho vachinodidi vachinochema vachinodidi ana Sulu nanani vese timu rese kapuwa mota nachivhayorera ranga ririko munhu akafa achichema pain is ivo vari vachitodriva mapain is acho mota dzino mapain is acho vakangotingwa kamuchipatara katitori safe izveso hanzi mota ndo mapain is pakaipa and it's not necessary. Ukanyazozvitarisa it's not necessary. Sulu ane mota, Macheso ane mota, baba namai Charamba vane mota, iye Ndlovu ane mota dzake, and then mamanovapa pamusoro mapedza kudaro mamaombera maoko kuti iye hanzani chivhayo apa vanhu vamwari mota. Hainonoza maZimbabweans kumwe kwacho kusadzidza kana kuti kutambura here handinyasoziva kuti desperation yacho. maZimbabwean vanhu vatakatoona kuti maZimbabweans vanhu vokuti kaugrid tingati grid tingati selfish american ndotonyatsoshera vanhu panda chaizvo vane nzara like apa pane zvazana DJ Holly kwepeji ranyoka yemabhunu pepe aiwa iwo neni DJ Holly tisaona technology toziziva zvinhu zvezve kuti kwaanowanhingena unonge wapindwa nei tingati akahekwa nemutactic upi pepe. Don't you think kuti pane maadmin ake pane munhu akatengesa here pepe? Handizoziva machannels aye pawhatsapp anosika here manhingana anosika maadmin here aye kana kuti munhu wani ndi anongomaneja chete. Aiwa zvakuisika maadmin saka pakaipa and I think maadmin acho yayoka ana Gambako handimusiye. Gambako ane chekuita pakubatwa kwanyoka yemabhunu nekuti angambotaura kuti nyoka yemabhunu
angambotaura kuti nyoka yemabhunu pakabatwa DJ Ola vanga varipo, nyoka yemabhunu akabatwa nevanhu 4, nyoka yemabhunu akabirwa 1 million. Iyo kule ndiyo unozwana kupi kunzi DJ Ola azobatwa nevanhu 4, iwe usipo usingazvizive. Usingazvizive. Anzi DJ Ola akabirwa. Wobva watosiyiwa iwe wotoona chibato iwe wotosiyiwa ndigamba kwezvaanenge achitaura. Apa to make matters worse anenge achiseka ukamona. Aiwa ndaro yanga asadaro. Makomberedza yanga akwana ari kuperekedza vanhu but ndikuziva izvo zvavari kuita because last time ndakamboona futi madhezi akatorwa nyama kanga paya kudhara paya. Iye ndopa ndiye anga aingobudikira ari papo. Ndigamba kwefuti ndiye ukangoswedera padhuze naye akakunza padhuze kana kuti uri dangerous anokukandira mukanwa meshumba. Ndoziya aida tomboita kanga muchimoko kanonzi Ruvimbo so kari ku-UK kakamucheta akada kutombondiita futi same skill iyoyo ndakatomboita 2-3 ma-interviews naye ndaiti ndikamuti hai not comfortable kutaura nezvakati tapa live stream baba anombakukandira ma-questions iyayo anopisa yayo uri kuona ndatomuudza kuti hainini ndiri comfortable baba kutointerviewa munhu wezano anogona kungouya because I'm not affiliated to any political party. Iyo mbati ZANU-PF haitombodiwe panapa hatitombovade kuchannel kwangu kunoko uri kuona saka hai nyoka mufesu yayo iye hanitombomutrust baba.